Dada mambo mtasa. Damira pamberi pema pedara mambo mtasa. Yesu ndiye chikwadi. Yesu ndiye chikwadi. Okay, kwa sababu ni mmoja. Ganye bani sababu wangewe mmoja. Marari mbatsiro. Mariari mbatsiro. Kamsoro mambo mtasa. Ili murie kwa chibumira ngiri ni baba wacho. Saka dawe yako mangarira Eliza yo charumuka angari mukazi wa mko. Saka wakatengesa musha. Mboga zangu ninazo ni wana wacho walipa. Okay. Akatengesa chi? Wakatengesa musha. Musha wani? Musha kwa chikumira. Wasikuwirira ngabali na newamu. Bati panduka kufa. Mugatu wakatengesa musha kwa chikumira. Tapana chimata wa. Alright. Wakatengesa musha wani nyingi. Wakatengesa chikumira because kana iye akarurwa machikumira. It means ano musha wani wake within the chikumira family. Wakatengesa musha wani wewe kwa chikumira. Iye mukazi. Musa bandutore. Wakatengesa musha wa baba wenyu ile. Wakatengesa musha wa mkoma. Wa mkoma. Mkoma wenyu mimi. Mkoma wa. Ali ani kwa ali mukazi wake wechipita. Ora garepa ora. Ndo garepa. Sorry. Ora garepa sisi. Garepa. Ndia Elizabeth Oshori. Kamsoro Zimbabwe. Masinda wazalani newarongo. Inini ndakamirawo padarira mambo mutasa. Ndine mukadzi wa John Mutombo Chigumira. Saka inini zvirutaurwa na Chigumira wamira pano. Ndi baba munini wekuimoimba. Inini murume wangu wakafa 2001. Ndakarorwa nemurume wangu. Tikabereka vana vatatu. Ndakarorwa ndine mwana wangu uyu kumusana. Ndikabereka vana vatatu naChigumira. Musikana kubva kwauya musikana, kwauya mukomana uri apa. Saka zvakaitika ngezvekuti hama dzangu dzakauyawo. Dzikati muzvareta uyawo. Hatingaonawo here pekuti tinoonawo pekuitawo kamusha. Ndikati nzvimbo munoiona yekuti munoita musha. Saka ndakapa hama dzangu 5 ndikati iwe gara. Mumusha umo ndakasiyirwa nemurume wangu. Ngekuti murume wangu kufa kwakaita wakataura kuti masimba mushange wako uyu. Hapana anokuvhiringa kana kukuita sei kana kudini. Ndiyo mukadzi wangu uri pano. Zvese ndiri kusiyira musha uyu. Asi pangwenzi apo ngepashingi uyu uripo wemukorori. Une stendi yake, minda yake iripo. Handina kuzvibata, ndakabata minda yangu yondakasiyirwa nemurume, musha wangu yondakasiyirwa nemurume wangu. Ndo zvandakaita. Ndichibva ndatora vanhu vangu, ndichibva ndaenda nawo kwaSabhuku. Ndikati Sabhuku, vanhu vangu ava ndakaisa muyadhi yangu. Sabhuku akavatambira, wakanyorwa mubhuku, wakabhadhara mitsero yavo iri kubhadharwa zvinezvi. Zvadaro ndakati ndinoda kuvapangidzira vasikana wangu ngekuti vanondidherera stereki ngoti vaida kundidzinga pamusha pababa wavo kuti peke and go famba uyendi musha unoti isusu. Saka ndikati ndodawo chikupangidzai kuti ndiri apa. Saka zvadaro wakandibvutira tsamba yepamusha yaizi lisi yaibhadharwa pagore. Waibva wanditorera, waibva waenda nayo kuHarare. Tsamba yangu waibva waenda nayo, havana kundipa, ibva yapiwa musikana mukuru ndiye akanga arikuchengeta. Ndikati handina basa nazvo, garai netsamba ende muchagara mutsamba, ini ndichagara pamusha. Ende pamusha ndichaite zvinongoda napo ngekuti ngepano. Zvadaro
tsamba iyo akati tiri kubhadhara mitsero, inini ndiri kubhadhara mitsero yepamusha rokukanzi. Saka musikana wakabva UK ndiye wakati kwazi uchapabva chete ndichati ndauya. Uyo uripoyo UK uyu. Ndikati ita izvo waita. Saka wakakwira ndege kuuya kuti afambire nyaya yekuti kwazi ngekuti wakamangara kwasabhuku akati kwazi ndakasirwa musha ndibaba. Ndikati baba wakakusira musha papi ngekuti baba izvaakafa. Ini ndakagara pabonde nemwana uyu. Ndiye akapiwa uta, ndiye akapiwa baba wakanga ine pfuti. Akaradzikirwa pfuti pamakumba. Kazi ndiwo uta hwangu handina utako. Saka ndoda kuti ndizive kuti iye mwanasikana iyeyo wandikwidza dani kuti musha ndakasirwa ndibaba. Ndiye here uyo ndakagara naye pabonde musi wakoiwa nhumbi nekufa kwaita murume wangu. Iye baba munini uyu ndiye here wandakagara naye pabonde. Ndiye here ndakapa mvura ngekuti inini mvura ndakapa tete. Tete aibva pababa mukuru. Baba mukuru wakadini wakashaika. Baba munini asheka tete wakashaika kwasara tete hwani mufemiri yemurume wangu kwete kumba yavo. Kumbe uyawa hunde watsvaira hake wamwesa hakusisina. Wandosarawo iye nehanzvadzi yavo. Handiyo nyaya yatikuteerera. Handiyo nyaya yatikuteerera. Nyaya yatikuteerera nyaya chii? Yeminda chete iyi yekuizva makutotanga mune makutanga imwe nyaya pana. Anseri changu msaki mapinde. Kandi mnado bvunze kumwa kuti ndakapa hama dzangu. Hama dzangu dzimakapa ngedze kumusha kwenye here kana hama dzakamira sei? Hai shamwari dzangu hama. Alright. Chandaudzwa ini muri kutaura nenyaya yekuti musikana uyu awasikana wana wemurume wenyu here? Wana murume wangu uyu neuyu neuyu. Uyu mukwasha wangu. Mukwasha. Right. Kana wari wana wemurume wenyu, it means they are entitled ku property yababa wao. Kana wari wana wemurume wenyu, they are entitled. Imimi pamakasirwa imimi pamakasirwa muchinzi ndimusara pamusha, makange mataurirwa here kuti uyu mwana achagara apa, uyu mwana wepake ndeapa, uyu mwana ndipake ndeapa, uyu mwana wepake ndeapa? Ndakataurirwa nababa. Uyu muzukuru ndiye wakazi paumba pako nzvimbo yako ngeiyi. Wakasopiwa baba wake asati atombofa. Zvikazi iwewo ngowakapo nemhuri yako. Saka inini ndakasvika hangu baba wacho wadini aribva oshaika wake. Saka baba chisara mai wake mukomana uyu achichitaurirwa muroora unofanirwa kuenda kowaka musha wako pamusoro apo parwenzi apo. Pondakasokupa ine murume wako asi hausi kuda kuwaka. Unoda kuzopambira mukadzi wangu nzvimbo here? Nyaya yangu iri pekuti inini kana wana wari wana wemurume wenyu, imimi right now muri kuteka advantage yemutemo yekuti you are the surviving spouse and you have every right yekuti zvamunoda neproperty. Asi mimi pamuri kufa mabeneficiary estate wanaiwo wavo. Saka mubvunzo wangu uri pekuti nini wana imimi pamunofa wachabenefitei? Yes, because he's right. Ngatisatori advantage. And one hour they are entitled. Kuti chinhu ndichabva wechi. Chinhu ndichani? Ndichababa wavo. Imi muri mai wavo. Although muri stepmother, asi muri chii? Muri mai wavo. I think the advantage that you have over them right now, they will need surviving spouse. But kana muri surviving spouse now, nyaya hapo ndi kuti
uyu mukomana makaumba here muno makaumba ndati uyu makaumba right ko wasikana avo makavapa here uyu makaumba ndi ndio wenyuko uyu ndio wenyuko makaumba ndi ndio wenyu anditi ko ava wababa hanzvadzi dzake because uyu haagowi estate yemurume wenyu ava wasikana wasipawo because imi pamuchafa ava vachisara vanavo vanotsvaga executor weestate yese iyoyo kubva pawariwo vari 1 2 3 4 5 pando pachabuda hwana chavatungamira kuti tichagowa sei zvinhu zvababa saka uyu kana atoona acho kudhara atobenefita kani iye aku number 2 avari pazero saka pamuchafa imi muya unotangira mugiya and let's be fair about these things. Let's be fair. Kana chinhu chiri chemurume wenyu mwana wemurume wenyu wese ari entitled to this thing kuti zvinhu zviite fair hondo yamakuita nevanavo yahondo yekuti because wenyu makamupa asi avo hapana chamakawapa to be fair maifanira makati uyu makamupa muda mumadaidza usikana iwe Gertrude iwe Beatrice iwe Ningi yasara outside that ndio mekwenza kuita nezvamunoda nayo because ndio yenyu samai asi wana wese vari chii vari kama not right now mautanga pa hama dzenyu neshamwari asi wana havana chiro ngatiwirirane ipapo kuti wana awa kana makavatarisa musavatarise sevawengiba kana kuti musavatarise sevanhu vasi vefamily watorei sewana wenyu kuti wana wangu kana ndiri mai ndiri kusheya chinhu kana mapa uyu ipai wese because mukapa uyu asi ava vawana saka izvozvo vari kufungei iwo vachiona shamwari dzenyu ndo dzakutotora minda iyo chekutanga chamaifanira kutanga maita mudai makagoera wana umwe naumwe munda wake mwana umwe naumwe one zvanoda kuita nechii nemunda wake then imosara newani newenyu moita zvamuri kuda newani asi anobatanidza wana wenyu neawa ndimi because ndimi mai aripo ndimi mubereki aripo yes. Wana awa wakauya kuti mainini tuda munda waitombotaura kuti tuda munda kurima havamboipedziba minda iri pauna havaipedziba minda iri pauna izvo havaipedziba yes inini ndiri kuti kana wasingaipedzi minda zvakanaka andizvo asi wapei chii wagowerei minda yani but issue yavo haisiri yekuti hamuna kuwafuna issue yavaunza mudare munhu ndeyekuti muri kutengesa ndopa nenyaya yavo iyi yazobva yakudzwa nyaya yazokudzwa nekuti isu hatina chiro asi tisina chiro imi motengesa futi because chiripo ndechekuti ivi nyangwe pakupa ivi nyakupa munofanira kunga muchitaura nawo wana kuti wana ndikufunga kupa nhingi apa apa ndikufunga kupa nhingi apa apa ndikufunga kupa nhingi apa wana wagirwa zveshuwa mai ipai apa mai ipai apa ipai but ngamuita zvese kungoti nekuti ndini mai ndiri kuti aiwa because chamunofanira kuziva tiri vanhu vatema tiri vanhu chiwanhu tinochiziva zvachinotaura kuna mai kuru kuna mai nini asi paina mai kuru namai nini kana mai nini akurumidza kufa mai kuru aripo hazvirevi kuti zvinhu zviri zvasara ndizvowanawo mai kuru kana mai kuru akurumidza kufa mai nini aripo hazvirevi kuti zvinhu zvese zvazvamai nini
because mukakangana kuti murume wenyu murume umwe chete. So it means wana wenyu futi wana wenyu chi wese wangasiyana mai asi baba ipapo ngasakagara ipapo ngasakagara pamakaita zvamakaita zvekupa avo makapa makatopa mune right yekupa nekuti ndechenyu asi makakanganisa bekuti hamuna kukonsultawo imwe stakeholder pane zvinhu zvamuna zviwana because right now handidunye wakaroorwa here wesa ndizvandodai nemunhu anobvuma ndinodini wakanaka zvinoita kuti dii tibatsirane kuti tiende kupi tiende kumberi nokugadzirana kuti tochidii apa todii apa todii and because hazvinaki kuti mai newana muunzane kudaro mai newana hazvinaki kuti mai newana muunzane kupi kudai zvinoseta zvinhu zvakashata kumba munotanga kutukana kufungirana kuita sei hamuchawira pa hazvifaniri kudaro what I don't mubvunza munhu I just want to ask a question awa ndimaikuru kawo handiti angati maikuru wenyu right maikuru anga akawaka here anga ine musha wake musha wamaikuru uripo here pamakatoshaisha pachiwana hamugari mumba veimwe mukadzi mirai ndozvandikutaura zvamaifanira kuita nyangwe ari murume wenyu akadaro akakanganisa ndiye akutokusiyirei ichi dambudziko iri hakuna mukadzi anogara mumba yomwe mukadzi hazviiti kana mutori mbuya kana muri kutogara mukicheni iri minda munayo andizvo aiwa handisi kuramba ndati kicheni munayo handiti asi mimi pamakazouya kuvakirwa kicheni makasvika maikuru avo kakara ndizvo makasvika maikuru adii avo kakara meaning kuti muridzi weapa ndiani hamuzofi makawirana nechii newana wavo chachakanaka mukomana aripo andizvo minda iripo dai ndani ndiri nemafungirano endai muise dziro kumunda endai muise dziro kupi kumunda apa pamushapa siyanai nechii siyanai na wanaiswa wakaroorwa here wasikana right iye asina kungoroorwa here ngauya gara asina kuroorwa uyu ngauya gari pamberi pamai wake titesaniza tikugadzirisa kuti zvinhu zviri sei haisiri nyaya kukatauya kudari kunofanira kuti wina naluza tiri kuti isusu kana mauya kudari tofanira kuti tigadzirisa kuti zvinhu zviende kudii kuonaka hatiiti zvokuti munhu abva kuno ndahwina ina haiti munhu anobva kudari achini ndahwina ndoda kuti munhu abve kudari kuno tataita sei tagadziriswa zvinhu zvedu zvadii zvakanaka ndo zvandikuda mukomana aripo asista chii mai paminda iripo identify chii yekugara pakadii pakanaka mai aite musha wake newe urikuzandizva iwe pawakawaka iwe mai wako akwanisa kuvaka kicheni yake papi ipapo asi mai wako haakwanisi kugara apa hondo yenyaya idii nyangwe wari kuvarume wava munokwanisa kuona kuti musha hawachauya kana kusvika wasvika why saiti yamainini pamba pamai wavo inoita kuti vasasvike paini siyai asina kuroorwa agare papi apa mumba mani mamai wavo handisi iwewe namai wani wako so that wazukuru wako iwewe wana wako ngavagari nambuya watanganidza mbuya vachiedza vari kuita wari muyadhi yani yambuya wavo so that ive nyambuya wako pawanofa wana wako unongoziva kuti ari kutora ari kupinda mukicheni mambuya ndinini
because right now mwana wako hapasi kupinda mkicheni kugara mai wako izvozvo mai wako akafungosa haakwanisi why because avo vasikana vana vazukuru vavo vanogara umba vamai vavo akamuzwa senzanduka wanewo vazukuru vavo vada kuti vagare umba mani akangona tikadaro chete popotoreseraita se rapera tikadaro chete popotoradi hapana mukadzi anogara pamba pakaisirwa mukadzi hoko naamwene kana mukitchen vasingakozivikanimba kuti ndizvo saka toti dai iye akagadzirisa kuti zvakadai ndosakutaura kuti izvozvi zvanditi izvozvi zvimadini majekerwa ka handiti kuti mutonoti zvimwe zvazvo kutokonzeresai kuti musatowirana pamwe nevana asi kuti wana wakutaurei kuti pamba pamai vedu havakwanisi kozi mukadzi wapamba muri mai asi chakanaka ndechekuti imini minda yechiripo zvese zviri chii zviripo handiti uyo musikana uyo asati apindawo kuimba yake ngauya gare pamba pamai vako imi mujusa musinopinda kutsvagai pakanaka muwakawo imi upenyu nemukororo wenyu handiti toziva kuti kwamaikuruko kwamainini kupi uko handizvo kana maakuronga zvinhu it becomes easier kuti maakuronga mai because pane kuirana because as of now wana vanokwasanisa kutaurira asi vanonge vachiti mainini akapamba zviro zvamai wedu akapamba musha wamai wedu akapamba minda yani right ndinongobvunza maikuru ari mupenyu minda yake yairima iripo here maikuru ari mupenyu minda yake yairima iripo here mirai iripo here chimogarai pasi ndakuti tisikogese minda yairima namai wenyu iripo here pamusoro nini ndinonzi Junior Mavhu Mukunda Chigumira. Minda yairiwa namai vedu akachina ndo pati yeiri kupiwa shamwari dziri kuuya dzichigara pamusha ipapo. Even pavari kutaura kuti uyu akanzi Parwenzi angosara nehomestead chete asi minda hapana mazvita. Mwana baba musikana wechipiri kubva kune mukuru ndoda kungotaurawo inhoo zvataurwa namaininawa maininawa pavakaroorwa we welcomed her with orphans because taida kuti baba wedu wachengetwa because amai wedu wakafa 1978 nguva yehondo ava vakazoroorwa 1991 tikafara tikawaitira zvatakawaitira first born yavo yavakabara 78 wakatozoroorwa 91 pavakazvara mwana wakauya nemwana wavo wakauya nemwana wavo akaberekwa kurusana baba wakati vasikana ndaona shamwari yatsvagwa nababa munini afa vachitsvagira mukoma wavo mukadzi zvikanzi asi mukadzi wacho une mwana wake ini ndindakavabvunza ndikati baba munomuda here mukadzi wenyu vakati hongu ndikati mwana wavo ngawo mwana akauya akaberekwa kumusana vakagara 92 vakaita mwana wavo wekutanga ini newaninginongwa tikati mainini kuenda kwadada uko kure nemimba kana kuti baba wazofota achikufambirai kure tikavaendesa kugeneral hospital kwaMutare vakanobarira kwaMutare tikaita everything vakabara mwana wavo akakura mwana asvika 4 years ndakamutora ini ndikagara naye ndikati kuti afambe kuenda kunyakatsapa kure regai ndimutore ndigare naye kwaHarare ndikagara naye kusvika asvika 4 4
ndakamuendesa kuGirls College kuBulawayo private school yandaibhadhara $80 a month on top. Achibva afoira zvake tikazomusupplementesa. Munin'ina wake akatorwa nemunin'ina wangu uyu nemurume wake vakaendeswa muNdarweni kuruya chikoro chinodhura. Akadzidza up to 4-4 haana kunyatsopasa. Ndokubva adzoka ndobva akusupplementa kuWaterfalls. Uyu mukomana ndobva atorwa futi nemuramu wangu uyu ndobva achengetwa kusvika achienda kuHarare hai. Holiday yasvika ndobva adzokera kumusha. Chikoro pachakazovhurwa haana kuzodzoka. Ava ndokubvunza kuti mainini mwana zvaasina kuya zvikanzi mwana akutofunda kuno. Akati anokuzofunda ikoko pakati peTMC zvikanzi mwana akufunda kuno. Gore rapera mwana akapasa here zvikanzi haana kutora maresults nekuti akarasa mabhuku. Ndotatuma caretaker tikati enda kuchikoro unobvunze. Caretaker akaenda akati David akangomona musi wakaregister haana kumboya kuchikoro saka hapana maresults. Ndobva auya kuHarare achigara nemukwasha wake murume wehanzvadzi yake. Agara ikoko, ini ndinemba, ava 2 vanemba, uyu anemba, sisi wangu vanemba, but Dave aigara kwaaigara. Akazosvika one day achibva kumaStones adhakwa akarara murodhi. Vamwe vakomana vanozivana nemwana mukoma wangu vakati taona mwana wenyu akarara kurodhi. Ndobva aenda vanomutora bva auya naye vagara kumba kwasisi wangu. Agara kumba kwasisi wangu nekuti anga akadhakwa. Ndosunga zvese zvikutora zvakanaka stereki zvakanaka zvichiendei panyaya manje. Saka panyaya iripo pamba pedu pane makuva pane graveyard ine 3 generations. Taane 4 years tisingabvumirwe kuenda kunogadzira makuva edu pamba pedu namai edu. Vatengesa ipapo tikaudzwa kuti pamusha penyu patengeswa. Vakabvunzwa namai neni mukadzi wababa munini vakati hunde ndakatengesa audio deny. Murume wamunini wangu uyu akavapa mombe dzekurimisa. Ndokuti mai nini mbuya ndiri kudawo pekurima zvikanzi pekurima hapana ndiri kurima pese apa vari kurendesa around ndobva washaya pekurima. Tobvunza mai nini hasha kupenga kuita sei isusu hatidi violence so we just stayed away kusvika tisvike patiri iyo zvino patakaenda kwasabhuku takakumbira sabhuku kuti ngavauye vanhu vacho tivaone waakapa because ndakavabvunza kuti makatengesa vakati aiwa hana kutengesa ndakapa hama dzangu ndikavabvunza kuti saka hama dzenyu dzichagara kusvika rini zvikanzi zvachose. Ndiyo nyaya yacho mama. No, it's okay. So I think this case is try to say the clear picture tana and the decision yato. Mkomana pamusha ndipe munhu wese. Apa fanunga pachinzi uyosvika uyosasvika. Svika uyosasvika. Hai. Aka chitesa. Gozwa history. It means kweso maifarira zvakanaka maigara zvakanaka asi pane pazvakazonotangira ini tikuti aiwa pavakatangira ipapo dzokai futi mumashure chitangira ipapo muchidzoka kumashure sekuti iwe famiri hanzvadzi dzako idzi iwe ukufanira iwe nehanzvadzi dzako fambidzai naine awa ndidzo hama dzako idzi ropa rako nenhama yako rakatosiyana unoziva ropa rako iwe nenhama yako zvakatosiyana asi rakafanana nerani saka hama yako ndiani zvandikuta kuti mai vako akakubara asi akakubara une hama dzane ende ngatisanyepera nepasi pana one day your mother will go
ende hama dzako dzinokubvisa iwo ndiwe wana wababa wako akaunogadzirwa saka isusu tiri kuti aiwa ngatigadzirise pakashata ngapadii apagadzirise ishu yekutengeswa minda ngaite sei it must stop and anything to do neminda iyi consult yawasikana kuti ufunga zvakani neminda wopawo input yako izvozvo izvi ndakutaura endai motsvake iwe namai pamunovaka pakanaka panoti chii bere apa siyanai napo apa patone nemakuwa nechiyapo siyanai napo apa munhu yese ada kuya achiita zvaudaita pamakuwa pane pamushamba regai auya aite zvauda kudaisa minda iripo anditika taurai newasikana because at the end of the day hatikwanisi kudhisaidha ngechavanhu wakaita sei wari kunzi wakadii wari kunzi wakadii wakapiwa but wakapiwa without the concern yemhuri kuti kana ndoti mhuri ka handisi kutaura baba mukuru baba munini ndiri kutaura wasikana avo ngatibatsirana tinobatsirana kuti zvinhu zviite sei zvinaka yes pamusoro changamiro ndanditoda kubvunza kuti tinoda kuti Beatrice Chigumira ndiri mwana wa baba mainini mwana womusikana mukuru anoshanda kuchikoro changu takatochengetana ndo zvatikuda izvo tonodii manje isusu tiri kuda minda yedu awa vanhu vawakagara ndomubvunzo wangu tinono vanhu mainini masanangura seta zvinzisi saka awa vanhu waakaisa ava sabhuku unowaziva vari kutobhadhara kwasabhuku isusu tochidii manje totangira ndosaka ndati handiti izvozvo nawo zvichatidariri andikamboa zvakuda kuti imimi namainini nechii handiti semhuri now go back home sit down as a family mupa decision yekuti apa ngatichidai pangatichidai muri chii because right now chamunofanira kuona ndechekuti pane criminal element munda hautengeswi all land is stateless but iwe vari kutaura kuti ndakaita sei ndakapa iwe wakadini saka asi to prove kuti wakadii wakatengesa isusu munoma we cannot prove that iwe ndo waruziva zvakadii akamuka saka that's the unfortunate thing about mutemo pamupashoka unotokutsikira siyo right ndosati kuti mimi mai wati minda iriko anditi chiitai go back munoti minda yachirunzi iripo yacho ndeipi iripo here zveshuwa iripo here nditaura zisesha David Chigumira ndakuzwa ndinogara pamba namai minda iripo dzekutaura pandikuita minda iripo tingati here minda iripo yakawanda kudarika minda yakapiwa vanhu hongu mambo wangu ndizvo because isusu mapiro aita mama wakangowapa chiri chidhunduru chakakomberedza dzimba dzedu dziri nechekumusoro no it's okay ndazwa hatidi zvinotinesa muripo riini are you there tomorrow yes mangwana muripo nese imi wasikana sorry ndosaka ndotika ndinoti ndikupei chii mukomana wangu wobva atonoona kuti minda iripo ndeipi yakapiwa ndeipi so that yasota clear picture yekuti zvakuita sei yes saka let's do that magona shoma mozvionerewo right it's okay no it's okay yes yes saka vanhu vakapiwa tinogarisana nawe pamushaka ndosaka madzokora same question yandava ndatiwanawo wakawaka wakaita sei zvese handiti saka pamuri kuenda kunoita assessment yezvese zviripo mamiriro azvakaita we then make a decision for them kuti nemamiriro akaita zvinhu izvi takuita sei we are now family takutaura as
as family now kuti taakuita sei nanga mazuva enyaya chadozo kuti right now mukwanisa kunga muine information mwerichi isiyo saka let's go paground pasho handiti munoyesa kuona zvese zvirichi zviripo then you make a decision after that. Pane masoko ataurwa nachingamire anzi ivovo vakanga vakapiwa musavabva mavabata kuti makabaka kana kuti makaitwa zvinhu zvisi pamutemo zvaivhai munovaaccommodata munotsvagai nzira dzekuvabatawo zvakadii zvakanaka kuti vaikwanisa kuchinzi chigumai apa nepapa nepapa ndizvo mune zvakadii zvakanaka. ndo saka ndati munozandataura munhu wamuine dambudziko naye handi munhu akagariswa munhu wamuine dambudziko naye munhu akagarisa saka munhu ada kutanga kugadziswa munhu akaita sei akagarisa handiti then deal nemunhu akagariswa ndo pane nyaya imi musatransfer blame kubva kune munhu wayo muchisaka muvanhu vasiri blame ngaende pane munhu wayo then from there solution yochidii which one? Yes baba. Ndinaitwa Charles Katsumbe Dandi warume mambo ndinotenda imba iyi yange yakabatana ndinotenda nekutonga kwenyu mudare rineri garai makadaro. So bhazi wakomana chite kuti ari kuenda ndera right endai nyira imba ndinoona kuti ari kuenda ndera right